Tiri kusangana pano pa Sly Media TV tichikupai nyaya dzinokatya madza dzinoti vanhu kana vakadzinzwa vanotanga kuti ah zviri kuitika here zvaiwa munotokwanisa kuzviona pano pa Sly Media TV nekudaro subscribe by kuti musazorasikirwa nenyaya dzakadaro. Nyaya iyi nhasi ndeyekuti izvo takaona mukana wokuenda kuchikurube female prison uko takasvika musi wa 18 April mushure mekunge madzimai anosvika iwo 20 aburitswa ne presidential amnesty. Chakakwanisa kunge tichitaura nevamwe vavo tichinzwa kuti ndezvipi zvakanga zvaita kuti vapinde mukati mejere. Nyaya yacho inoti kusuwisa ikati kukatika madza. Mwanakomana akaenda kuhuni kusango kwakanga kuina amai vakanga vachizvitsvagira zvavo huni dzavo. Mwanakomana uyu akazokumbira bonde kuna amai vachibva vamurambira vakabva akuvada kwedza kuva manikidza amai vachibva varamba vachiramba vakatanga kurwisana vari kusango ikoko achibva azo rowa na mayava akabva azoenda kunomangara. Anomangara akazoenda achiti ini ndanga ndabatwa Chibharo na amayava kusango. Amayava ndo nyaya yakavapinza muprison. Inyaya inosuwisa. Ngati vanzwei vachitaura. Chitongo murize. Nofara makadiwo. Handikona kuti murikufarawo zvishu. Zvakanaka. Zvara nhasi rinorevechekwa muri. Izwa rekusununguka. Magistrate vakawanda vanofenda ipapo. Imi makanzwa sei? Ichizauta hamuna mhosva. Ai,
hanzi naka na tarisiro yekuti ndakamukuvukira. Hanzi ndakamutambira kuti sezuva rinenge razvinaitika chuno mazuva afanana. Pamwe pane mufungiro waadini waita ndichazomubvunza. Kubva ndangonogarawo nditoriwo nerudo nekutambirawo zvandandaidini. Ndanda ndinzindi gashirewo izvozvo ndikazobvunza kwabva zvotaura kuti ha sori ndandine yangu mhosva yakati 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 kana kambosa mabviswa 2 years kwarisara ne 2 patudziya izvozvo ndichabuda zvakaramba futi pandachingogara kuzoti gore ne 6 months ndokuzodi saka makatange makabva mangouya pana vandu pamakatangira newe musungo wakuchivhu Ndoko maka kuleta ndaka severa chifo che 9 months ndoko mai garofu right simambota kuti muri munhu ane murume nevana vakasvika muchirozo se vanhu munongozoka nawo siri munhu ane simba kanguva ngonzwa kuti munhu atadzaka vakangotarisawo kuti maybe chokunopupurira munhu aita handina iye akazvidini akazviita ngaazvitambire saka idini wose munhu wandakavarondedzera kuti hai inini hangu inini handina kumutadzira but nekuzongewo tichiitawo zvimaprograms nekumbopindawo pane zvakasiyana-siyanawo zvinokiresha mhosva yemunhu kuti akamira sei ndakaonekwa ndisinawo ndakazongogarawo ndakasungukawo kuzosvikawo pazuva ranhasiwo ndaakunzi chibuda tiri pamakanga muri munomo takuda kuziva ndezvipi zvidzidzo zvimwe zvamakaita muri munomo zvamungati imimi zvaakuona kubatsirai paupenyu hwenyu izvinezvi hai ndakadzidza kubata mubato wemaoko ane mubato wemaoko yakawandisa kutaurawo nevamwe tichiri pamubato wemaoko ndezvii zvimwe zvakutobva tikugadzira sipo madishwashi mabhurumu mabhegi madhoiri kubika zvizhinji zvakawanda musati mauya imimi kuno kundezvipi zvimwe zvamaigonawo zvamakazosangana zvamusina kusangana nazvo kuno zvamakasiku zvamunoziva kuti imimi aiwa ini ndakatobvawo ndichigona izvi tione kuti pane musiyano here zvamakamuri nezvamazo saka ndozoenda nei apa nevarikusara ok halo right hanzi mota iri kuuya pane vanhu vari papo handizi saka toti pane zvamakadzidza pane zvamuriuda kunoita here zvakawanda kundiriusa ndapinda zvangu mabhurumu ndaichingogona but ndamunomaa ndakatogadzira zvekuti ukatopinda chero masels chero muhospital chero papi nzii ndakamagadzira kubvira kuti zvinhu zvandanda ndichingogona saka na mune projekti yamufunza kuti ndiyamuramutanga hereizvozvo projekti handingangoti semukadzi ane vanaka ndomunotanga ndaona nezvemhuri kuti kwakamira sei kumba nekuzoonawo kuti ndodini ndobuda here ndodzoka here kana kuti zvandinei ndazongoona zvinenge zvaita maererano nekunge wasvika pai handizi zita renyu rakazara ndiani ini ndonzi Georgina Madoro tiri kuitira kuti pane vanhu vanenge vachida kuzokubatsira muite projekti kaaona kuti ai toda kukupaiwo tumari tikokutanga zvakangodarodaro saka kutoti vanhu vakuite sevakuzivi isi tiri paSly Media indonzi Silvester tafumane mashoko enyu kune mukomana akakuitai kuti mupinde mukati mechizariro ini mukomana ndingangotiri mukoti akandikumbira ruregero saka kuti ndiwane chitsvambe naika hanhasi handii handitombowani kana chekutaura kuti ndimupomere nyange pandakatombonyorawo ndichiti ko naimi ndonoti chiiko indai munomubvunza kuti ndo mhosva here yandakatambidzwa kana kuti mandambotrayawo imomo mukati ndakuona kuti pamwe ndine imwe mhosva yakavanzika yandakatadza ndisingadini andisiri kuziva saka iye akangoti ini ndandangokubudisa saka sehwewo vasingadi kukubudisawo chingonditambirawo zvakadaro saka kusvikawo kuzobudawo iye kutoreurira kwake kwairira kuti hauna zvakakanditadzira ehe akatoti ha ndokumbira akatodaro mukoti chaino asi dare rakangoramba richingoti enda ndakangoramba ndakangotambira ndakangogara ndingorimo mukati kwamuri zvinorevei inini ndingambozviti zvazvakashata pamwe pane chine chida kugadziswa chechakawanda saka ndakangozvitambira
zvakashata zvakanaka ndegatsiwo zvoupenyu nekuzodziswa mumbati yemaoko neugonawo kutaura nevamwe nekuita sei nekuzwawo chakashata chinoregerwa sei pane kutaura nevanhu pamuri kutaura zvakanzi zvakanakire chii kugona kutaura nevamwe zvakanakirawo kuti mangwanaka ndogonaona mumwe munhu ane dambudziko ndogonamusheyerawo maideas tasorisa mwari nonazvo munogonosangana neproblemu yakaita seiyo ndakamboitawo pakati pakati but ndakazokunda kuteerera kunokunda kunotikunda nai tinotenda sikuru nekutaura nesu ndisaziyabuda patv hakudi masv Sly Media TV yandispota ndiri mustriti ndazoona ndapa news ndakawandirwa nemaviews Sly Media TV mandichinjira angu madreams Sly auya Sly Media Sly auya Sly Media Sly auya Sly Media Sly auya Sly Media kuchinja vision yemageto youth kuchinja life yemageto youth Tipanzira semageto youth kutipa gwarara mangwana rakanaka Sly auya Sly Media.